Baba Teresa ichataura mabeni kana muno mubvunzo mubvunzana tisata kupa mukana wekuti mupe mubvunzo tozopa mukana kana mapa mubvunzo tozopa mukana wekuti muzoteta mbere amai mutamu state nyaya pamusoro inini ndikamangarani yangu kuno nduda kuya kuno ndakusiya gukuro kupa gukuro murume wangu inini zvemurume andichada ini nangu zvokutaura zvakawanda kana kutaura norume inangu handisi kuda nangoti nini murume andichada Amabundi takutoka murishe apa tingati pane mubvunzo ira tukienda kuna chefu kaya it's okay chefu kaya zvamunoita munotura shoko kune munhu wacho kuti wachinzwa here zvitowanika iye kana ane mubvunzo kurafira kubvunza aisakutatichitake kumakata aba andita kufunga tapotana paya kuti tisata kupayo mukana wekuti mustate anditi chipayo mubvunzo kuno mukadzi wenyu kuti koyo ndikagoda kusona chamai chatawa mukadzi wazvinhu ati aichakuni iwo uri kuti kudii nacho ndounobvunzo ndounochii ndiwakubvunza kuti zvataona mukadzi wamufungo wese wanhu nemunhu wazvinzwa ati handichadi munhu akabvunzwa nemutongi kuti sei akati handidi nhoo zvinumashana saka zvapo uliwe kuzvitambira zokupikisa mubvunzo yako ndoichata kuti atiudze nyaya yarara yokereka kubvunza ngani ndokumbira kubvunza mukadzi wangu kuti sei wandipa inini hangu baba bhizvo kuti titaure nhoroondo kana kuti ndiswere kutaura kutsanangura handisi kuzvikwanisa nangoti inini nezvenyini handichada miradi kudzoke kumanasikati mutemo unoti yanadai terekera mutemo unoti ndalamba murume uyu anoshusha ndalamba murume uyu hapariki ndalamba murume uyu anondidai kuti uyu ari kunyora uyu awani zvekunyora kundoti chete ndapedza azvigorei ino bhuku peji aigoringa bweni isina chiniyo saka akadawo manje kaya kuti ndamulambira anoshusha ndamulambira handipariki ndamulambira anodai uyu awani zvekunyora manje ndo zvatibvunzira amai saka tiudze mabhii matatu mana yamarakudzimba mapa kuti murambe mume noti mapepa edu amukone kumana kagara anototitola izvozvo tinoda zviri free zvinochopani pasiri kutekera konyoka tipe mashoko matatu anoratidza kuti murume ndamurambira so
zviwane manyorekero ama evidence ati manyatsa kutoa zvataura chitaura iyi inini murume uyu aindirova ende anoshusha ndo zvandati nini murume handichada pane mubvunzo panyo pakadaro murume agona kubvunza maio ndikakushusha here ndikakurova here mubvunzo yako andida kunongoma nokuti ndurumai saka zvapachena kuti pabuda mashoko maviri inondirova unoshusha saka mukomana uyu zvakwauri vati kuti zvipindu mibvunzo yako utanga usina mubvunzo hauna kuti handina mubvunzo toziva kuti tikufamba pamusoro pakunetsana taimbonetsana zvipo asi tikuda kuti upe mubvunzo nyananai vachinda isu zvataura mukadzi wake ati taimbonetsana zvatowirirana nokunowana kuya nokushushana kuya zvapinda kudhara nozowainetsana uyo muchinda kutaura kwake ataura kuti shuwa taimbonetsana saka kuratidza kuti zvataura mukadzi kunetsana kwake kana murume azvitenda hatena vamwe tiri pamwe chete haleluya uchine zvimwe zvokutaura shamasana kuti hauna mubvunzo saka I think kana asino mashoko murume anotaura asi kuri kuti vari kutaura zvikavatera kana kudai because tino munhu anotora mashoko yatiri kutaura zvakanaka oda zvinhu zvimusystem zvinofamba nedai pazvinozobuda zvibude zvikarongeka kana usina chokutaura fana zvako kumwe mutentekera chete saka mukomana waburitsa kutaionetsana iwo ungatipere zvakaineka simgoyo murupiki baba itaenda simudza ruoko rongoro ruchi chandiutora chokwadi pamberi pamambo muombera utombe zvimene kutaura zvanga muchida mama teresai kana mune mubvunzo nemashoko anenge achitaura baba vamuzi wapowa mubvunzo sezvataita omberei baba mutaure saura kunetsana taimbonetsana zvekumashure asi tikapedzisira takunzwanana asi ndakabva kunoku kumusha chienda kuharare enda kuharare saka ndichide nditsvagewo basa rokuita revanokuita sekurara mhuri yangu saka zvadaro tiri kuharare kuye ndakashedzwa nehanzvadzi tikaiasimba mukuru musikana ari nomurume wake musikana ndeyamhandara statement yake apereka tichimubvunza achipika mhiko redare angoti murume hanjani adaro isisi wedare tazoti airoka munotipawo mashoko mairi matatu nokuti murume hanjani because sekretary anga arisati kunyora saka tamusvina kudaro azosvika pakutaura kuti no murume uyu anoshusha murume uyu anogurowa saka ndataijani zvoita zvakanaka murume azopindurawo mubvunzo achiti shuwa taimboshupana saka kushupana kwake kwaitaura kwacho pamauya anga amugrupu wekushupana kwavo saka takasati tapedza kunzwa kushupana kwacho kuti kwanga kwakamira sei saka ndomafambiri atiriita rwendo vatiri kunwa vari naamai vakagara apa maakuzozvikira asi zvinhu zviri zviri shoti kana patikenda pese ndaona mastatement yavo chama chipedzisa pamozvifamba ndaenda kuharare nemukadzi wangu kuti tikarikura yangu saka zvinhu zvakazotadza kufamba zvakanaka ndaikoko kufunga mari yange isanyatsobatika semafungiro ndaita ndabva kunofunga tiri kunokwaha zvinhu zvacho zvaisanyanyatsonifambira saka isingazozive zvangu kuti ndo zvakakonza kuti musha wangu uparare here asi musha wangu uchiwa ndomashoko yangu saka isi todzoka machiti handiti wanzwa here statement yasvika nemudzimai wako
tazoita kutosvina kuti hatikuzochikonzera kuti mukadzi hatimumwe manjani zvinokudaiwa hatindonyori izvozvomumwe manjani totodawo kuti mastatement saka iwe wadaiwawo zvakare uchiti hasi wataimboshupa saka kushupana kwenyu iwewe wega watozviona kuti kushupana kwamaita mungati memba menyu ndopapa kuti musha uite sei uparara saka isisi wedare kana kuti bosi mambo havagoni kuti iwe aiwa dzoka tete kumumambo dzoka zvako kumuma kana kumanikidzina havagoni zvinenge zvauya nomunhu ndikozi munhu wega ega kana akuya achiti ndikuramba mumbai pamutemo uchiwana kwaari kugara anenge atopedza nezodaro wabereki wese watoziva nyaya dzatetese kuti kuramba mubi imwe mari atitopiwa saka I think kuti uruzvitambira here kuti munhu mukadzi ati handichadi kuti gupulo richifamba nokuti abata kuti gupulo riraro saka kana uya negupulo munhu tikazogadzira bati iyo takuzo kuti uruzvitambira here kuti upiwe gupulo warambiwa ndozvafunga simukadzi wangu chimunga zvino zvatakiita sikanabvisa gupulo upe mamba vazokugadzisai kuti panogadzirika kuti papi nokuti auya akatinoka kudhara hapana patinogadzira isisi asi iye amabona nditenga chitoko nemukadzi wangu ndokuona pamwe vanoda kugadzisa chimira hapasisiri pedipa ikoko hapasipesi ikoko chamapeda mambo mtoro atatula diori sekuta katika mwana amakoni pane yandape mabachinjo apa mpire kwa sisi peleka sisi kama tupeleka baada pane dare pa famba hii hawasakuleta mtasoti abataka chingo kwangu kuti sikeza chite baba kuti anza tichawaitese waira kura ngeyatitaure kunonguva napewa mambo kana wadaiso wakanzira muchato wenyu pana iwewe kana pano mufungiro unoita kuti ukadza kutokumbuka uchitsvaka nzira zvakauka apa mambo pao wabudawo futi watopedza izvezvi taakumirira kunza mambo wacho kuti uise kutaura kwaita mwana kuti mukadzi wangu ndinomuda kuti watsigire mashoko emwana kuti zvingaitwe sei mbuya vanofunga mazhinji munabereki wenyu mese pano vabereki venyu mwese munawo here pano kudzimba nekuti akazonoita paviri wodaiwewe vari kuti ndikumuramba wati vanochikonda kudhara kundobva ipapo mangwana wakunga joni zvino hakusi kuramba munhu kuti ari kundikanganisa iwewe ndiwe wakudini manje wandofimhuka nomusha wacho saka kana pasina nokuti tamudzai kuti tinoita sei pauriwe murume manje kana wasvika kumba wodini woona kuti kumawo munhu aandimukadzi wangu kana naabereki womukadzi kuti zvakaitika asi pari zvino handichazviiti ndakuti ndiri kuda mukadzi wangu madzokerana nouya kuno tazowirirana kuti handichazviita orit saka madzokerana orit chidzokerana nyaya aiwa zvakudzimbitsa handididi haisatifosi munhu zvinenge zviri pauri nokuti pakuramba mudzivi anoramba kaamuramba nemeze umwe anenge achida umwe achiramba asi anodzimbiwa panenge munhu akapiwa aramba anenge arifendisi anenge atoroka mudhara mabhiriya iwe unenge uchimurovaka uchiti mbangu iye achivhurawo yake magepi unohwa wenyu
nzira yafumbira kuti achade saka anyway kana pasina anokukohwai hapana kuti asi unozvionera kumba kwenyu kuti unoita sei kana uchida mukadzi wako nechokwadi ndatawana kuleva izvika kukohwa kwavo kana munhu yake ade kupfadza kusengi pakugara naye kana kanodekane pakugobana kana matiwako ndozvikekutoona mama ndisori ndaitadza aichazviita avanondoti sharapa shako kuti ndikumuda uri pabhauya kuno ndikukudaiwa paakuda zvimwe zvinhu zvinopa kuti pfungwa yake ati shiwa mumwe anondida nokuti kuti yakwanda kuziva iyoyi pese patinyama meseji tiri kukuda pai kwatarika zvazvo kudiwa ipapo tikadai kuti tingapinde pakugova zvinhu apa mukamira sei pakuroorana kuti makamano zvinhu zvenyu here timbobata ipapo tipanze pakamira sei muno zvinhu zvamunazvo zvinhu zvatakatenga tese aiwa inini hangu mapleti yangu midziyo yangu ese ndikanotora asi zvimwe hatina zvimwe zvatatikatenga zvedu tatinacho imwana ndo watinaireti murume akadai munhu musikana kunyepera pane zvinhu zvamukatenga here zvokuti mumwe anozotakura choumwe achitora pamwe zvichaenderera mberi zvokurambana zvakutora ndizvozvo asakashanda zvawanga uchimusha mutete taichimupfuwa asi mwedzi wamarambana afana ukaipa maningi ukaseka sondodaro ndinosundusa vanhu aaakuchema aivanekudaro unowanika andite munotaura makuni kuti yacho kongoti Order.